There is a Gweru police officer okomita suicide zvashamisa vanhu ende nyika yose yazonyasa kubhilivha kuti vanhu varohwa nenhamo munyika kusvikira munhu anoshanda mugovernment anova apolice officer ane vana vaviri osvikira pakuzviti aiwa let me just commit suicide zvekurarama izvi nekuchengeta mhuri ndazvikonewa. This is my decision. Sana pina masvika mudanyiro panapa notobva subscribe like button on the bell kuti pina panapa mukuzwa mudanyiro chiposta this picture ramuri kuona remukomana aiwa akatopfeka uniform ari muofisi wekudanyira chiti Gweru has committed suicide. He left a note saying life has become hard for him due to economic hardship and poor remunerations. He says dying was only perfect decision. He apologized to his family for this decision he made. Ndo masvika nomudanjogwa panapa this police officer chiti aiwa zvekurarama ndazvikonewa maremunerations mari dzatiri kutambiriswa ndodzikonewa dzizokwanisa kuti rikwanise aiwa kuchengeta family yake achiuya achiapologiza kune mukadzi wake pamwechete vana vake vaviri achiti aiwa imimi kontinyai nerwendo tichasangana kumberi achiti aiwa ndazvikonewa zvenyika inoyi. Panapa tiona kuti this guy achishanda with the government yaizikana kuti kana uri mupurisa aiwa ndo vanhu vanenge vachitotarisirwa vachitoonekwa mucommunity kuti aiwa mupurisa chaiye ndo vanhu vaivaka mashops magrowth point ndo vanhu vataita zvemabhizinesi nokutenga zvimota but panguva inoyi awa under the second republic aiwa kuhope chaiko people they are really suffering and now they are committing suicide. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Vabvina comment section medu tudze mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell.